panguva inoi once the situation aiwa yava intense, vanhu vofamba pasocial media vachiti aiwa panguva inoi pakaipa, noda kuti pane mapictures akutenda pasocial media. Saka munogona pavhidhiyo iro muchiona aiwa mutungamiri wenyika aiwa ari in front emareligious leaders achiratidza kuti aiwa ari kumbonobvunzira kana kumbonosika deliverance kana kumbonooneswa nekumbonovhenekwa kunzi aiwa nzira yavo yakambomira sei. Sana pana mashoko ationa panapo komana anobuda nyora achiti kunzima pakaipa. Cyclone Geza, Comrade Bob Show, kuti bo subscribe or like on the bell kuti bila panapo toona kuti pahendo yeX yamuri kuona vanobuda nyora achiti November 2, 2017 all the 10 provinces endorsed Comrade Anna Mugabe to stand in the 28 elections, and then on the 3rd of November 2017 all 10 provinces agreed to expel Mnangagwa from ZANU-PF with immediate effect. Then on November 20, 2017 all 10 provinces agreed to expel Mugabe from ZANU-PF. At the point in time panguva ini tikuona kuti these events zvakaitika muna 2017 ndo the same zviri kuitika panguva ino, and now people they are now waiting kuti vangoona matables achitena. As the events unfold, vanenge vanhu vachiona semapictures amuri kuona mutungamiri wenyika aiwa achisika deliverance kumareligious leaders. Vanhu vari kutoona kuti aiwa the situation now it is now tense. Vakomana they are no longer trusting their processes, they are no longer trusting their agenda. Now vakufamba in all the dimensions kwese kwese vachida kuona vachisika deliverance kuti vanyatsoziva kuti voita sei. Noda kuti aiwa resistance yavasika panguva ino kutanga kwa2025 zvinhu zvisati zvamboitika izvi ngekuti zvanga vasingambofungiri kuti zvingaitika, kuti mango veterans ingazoika konzeresa all this rift. Imbotidze mafunguro enyu ndotodi pamusoro pechitiko ichi. Apinda comment section ndotidze mafunguro enyu. Musanga kana subscribe or like, turn on the bell icon.